Hi guys, welcome to TV Files TV. Murisei kuma TV ese yenyika tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. President we CCC Chamisa anga aenda kumabvuku achinobata maoko adedzera kuti Zanupf yana Scott team yevarakashi yapedza kuba mari yenyika hwevanhu hupenyu hwevanhu. Munongoziva mega kumabvuku kwakarewa mufundisi vayo vanga vari ve CCC anga chikampenera CCC akaurayiwa kumabvuku. Saka Chamisa adedzera kuti muri mhondi dzevanhu, muri mbavha dzevanhu. Saka anga achidedzera kuti timu rekumabvuku ndimi muri kukonzeresa zvese dzinoti takahwina zvisingaite. Saka ngatizviitirei for tapfuma nemi. Munongoziva mega pane by election iripo. Saka adedzera kuti pa by election iyi ngatihwine zvisingaite kuitira kuti vagonyara vagoshaya kuti vawanda kupi. Ndivo vari kuuraya vanhu vedu vachifunga kuti vachahwina, vachifunga kuti tichati aiwa hatisi kuda kukampena. Tiri kukampena kwese nekwese kwavari kuti tiite maby election tofanira kuhwina zvisingaite. Adedzera kuti kana makuba aite zvakapata kudai so kurwa nevanhu vachirwira chinyika apa muri kuba mari yenyika. Handizivi guys kuti munoti kudi, asi Chamisa adedzera kuti muri mhondi dzevanhu. Kumabvuku ndokunani, ndokune Scott uya naye ambotaura kake ka statement kenhema achidedzera kuti inini zvangu ndezvegold, zvimwe zvese izvi handite zvakadaro. Scott uyu ndewe kupusa wokudedza Mayweather achitambisa mari yenyika. Saka timu mabvuku yadedzera kuti isusu hatibatwe nemahwemusi isusu sehove. Zvakapusa zvakadhakwa maimbozviita pekutanga. Handizivi munoti kudi video iri. So president murema bhuku ndiyo ine misodzi matama yaingokumbira kunyaradzwa nemi nekusimbiswa. Tinotenda honorable kufa honorable hwevanhu honorable neurombo nemashoko atakatambira nechiitiko chatakatambira machange champions ari pano ese anoremekedzwa vabva kuprovincial task force yedu, vabva kumacoordinators ari kumadifferent wards emishasha, varidzi vezvinhu vemuno mumabvuku vanoita kuti tirire. Ndava kurira kwedu ndokwaitisa mutyutyu kune mabhinya. Kurira kwedu ndokwaitisa kuti ivava vapedza kuba mari yenyika vafunga kuti mari haina kukwana voba hupenyu. Ndo zvaita kuti techiitiko chinochi. Matongerwo enyika haasi ekupokana, matongerwo enyika haasi ezvibhakira, matongerwo enyika haasi emakuba. Chero tikaenda kumakuba haana kupata sezvizvi. Hauwani makuba achirovana zvokusvika pakuvigana, asi uchaona kuti kune vanoita izvozvo. Ndava vakabatwa nemadhimoni enyika. Asi zivai kuti ndo magumo maitiro akadai kuoneka. Chiitiko ichi kubata mufundisi kuchikora sehu zvopera zvakadaro. Chokwadi ndinokutaurirai mene tekero mufasi. Umambo hunopera. Anopedza umambo havasi vanhu, kuna Mwari kudenga. Maita.